yeah. Guys, yeah, you know, then inonakidza. Mumastriti umu ndinoonerera ndosapaya pandei nchiti musubscribe mobva mubaya notification bell pachannel pangu apa kuti musapotsewa nezvinyowani zvandinenge ndichiuya nazvo. Ndaonerera nhasi. Shout out Prophet Passion Java. Regai ndipinde munyaya. Ndapinda mumastriti umo dhuma naProphet Passion Java. Prophet Twaba. Vari palambo pavo baba. Mota yavo yelo yayo. Prophet Passion manje vachiita zvavo vachirova yava vachitamba pavhidhiyo yavo iyoyo. Vachichazoishamisa manje. Ndechekuti Prophet Passion vanga vaine dumbu so. Sakutiza kuti idumbu remari, imimba dumbu kudaio. Ikati ikati zvakanyanya, makanyanya Prophet Twaba. Makanyanya. Kushuta komedi. Zvokutoti chero mukarega izvouprofeti izvi. Mukaenda kukomedi, munotora chimuti munotora. Munotora chimuti, munonyatsokwaya. Kozi, saka handiziva kuti idumbu iro, alfa Prophet, tiudzewo dumbu iro. Dumbu remari. Chero zvikaiva Prophet hakusisina ngaamire, haachadiwa Prophet. Imi makatogadzira kwenyu kumwe kusaidi. Munopinda ikoko zvakanakisa komedi. Saka meno tichatoti meno topa zita rekuti makanyanya Prophet Twaba aka comedian. Hamusi kumira. Hanzi vamwe vari kupisa, imi muri kubvira. Hanzi vamwe vari kupisa, imi muri kubvira. Muri kubvira shuwa. Guys, subscribe to my YouTube channel. Musadarikirwa nezvinyowani zvandinouya nazvo. Thank you guys.